16 not just 16. Chills bako, Mr. Oskit. Sekuru mamako. Ndaitoti ndo kuchikoro ndaivane mkonyo maningi vamwe ndichengetedza ndakarara samahogo ndo mapepi ndaitamba pakati dhiringi kutamba vamwe vaita kundisira kunge bingi kugona zvekugona chaizvo pera ndakazvitinya kumahuswa fanika zongororo sandi kudhodha kusova fanika nyongororo tadzwa nematicha zvekuti breni dzaida ongororo asi mwana ndakamuona nabeura vekumeura wafanya dharula agaroula negara pare kundiga akaifoila negara fanike sharo yauya yabva yatoputa nechigunwe ndosini mudhikoni aidi 16 kumadziro iwe aini yakazopiwa airi wemuraini maitengeswa koiri inzo matsaga ndaitomamisa ndaitambe kumamisa madinga ndaitomamisa ndaitambe kumami ndabva ndavhura rimwe staira iyariye mabanzo baridaira kana ndashaka womira utisa ndaitomamisa ndaitave kumamisa tell you this ndakakura ndabva ndakula laindisa momwe uri baby wobva wawaina hazvino zviri opposite vamwe nakuchaina kana wanziwa joina kuba mabhuku singaverenge kuti yamagreti yaendana nacollege waifa nekurohwa ndataura kutaura edzero kuti vakubhangete geset ndiko kune timu remayogati yoga zvangu ndakura eutura donati ndaiita madiro acho jina kura msoro ngebeding yejoina Roman Empire.